imi mirai ndikubatsirei. Musaite nyaya yekuti nekuti hanzva dzenyu yamakapa yakafa. Saka mhaakuda kutora bheki zvakapiwa hanzvadzi. Nemunhu asiri mifuti. Muroora iraiti yake kuinherita zvinhu zvavamwene wake because makamupa. Ndati muroora uyu muda kushandisa wedi zvekuti muroora akapa hanzvadzi yake trying kuti mundibvise panyaya kuti inini nditarise relationship yekuti yakapiwa nehanzvadzi yake nechii inini ndiri kuti aiwa handiyo nyaya ba nyaya iri pekuti kana baba wenyu kana kuti mukoma wenyu akapa hanzvadzi yake kana kuti mwana wake it means kuti pakafa hanzvadzi yake handizvo zviro zvehanzvadzi yake zvazvevana wake hazvidzoki kwamuri but imimi chitsotsi chamuda kuti aona sekuru muda kudzosa zvinhu zvakapiwa tete nechitsotsi tidese because already mese makagara ipa hapana ane right yekumira izvi zvachitaura kuti chinhu chongachidzoki because hapana akapa akapa ndiani pakati penyu hapana agreement pane pawako pane vanhu vakapana vari two yaiti chii hamuzivi angaripo pakapana vanhu vairi ava ndiani hapana saka chamunoziva chii hapana murusu mudzamoko ndi muri ani washa ndini baba wacho mamuripo tangirai pamati mamuri kubasa hamuna icho tangirai pekuti manga muri kubasa paakapiwa manga musipo tangirai ipo pakuenda mberi ndanga ndiri kubasa saka ipo ndakauya ndo pakazonditaurira baba kuti tete akumbira pekugara tete raiti ngati tete akumbira pekugara mangwani imwe musisi patinozozwana naere natete zvikanzi tete akumbira pekugara ndati kowawa wese wauya wateera zvikanzi wateera tete mbuya ndiye tete tiri kutaura mbuya wavo ndikati wateera mbuya wese wavo wavakapa zvikanzi wateera mbuya zvekuti vanhu vangu vari 100 kana 200 hazvina basa akapiwa saka iwo ukaroora mukadzi ane vana wake 10 handika unozviva nesanzu racho saka maida kuti tete asiye sanzu rake sei saka ndodidi ndinditaurozvozvondakaona neizvo ndiri kuita imimi izwa izvi pandiri kuramba inini muzva kuti ndepekuyi baba imi maimi munhu anoita witness mukoti munhu anga aripo akaona chinhu chichiita sei chichiitika handizvo kana paine pakanyorwa akaisa runyoro rwake rwekurakidza kuti ndanga ndiri chii ndanga ndiripo hatiri munhu ba anoti ndandiri bruwaivha ndazwa kuti kwapiwa munda saka kana mamuri bruwai boundary mariziya sei musashandise maemotions babamu dzikamai musashandise maemotions dzikamai bambo musaiti hashabahazvidi hashabamukaita hashaba imwe mataura nezvimwe zvatisingafaniri kuzwa tobva tazvizwa
Andizvo. Saka ndoti ini dzika mai. Pane mvunzo ndo mbovunza. Ilendi yakapiwa kuna Titi. Yakanga iri yani. Chindirai mbunzo ndimuru ndati land yakapiwa kuna Tete yakanga iri yani yemwa chikuku madere ndaurai munhu wacho ndati yakanga iri yani munhu wacho akanga ine akamuridzi wewe ndakapiwa imimi mune land yamakapata ndati bambo imi munozani nezgrenade chikuku munozi granite handi Renard Chikuku. Renard Chikuku what is it? Renard, wakapa tete lendi yako here iwe, kubapa lendi yako. Wakapuwa ndi baba. Ndati Renard Chikuku wakapa tete lendi here. Ini? Iwe, zandu ya Renard Chikuku. Andi naba. Hauna? Chinya lalo. Ndiri kudamunu akapa tete lendi. Iwe, charuku kira pa lendi. Lendi yaka tulwa handi yako. Ngiya. Ah, ya kuba kuti. Saka pamurubuka kuzi. Ngepani. Ayo. Ndichonge ndo kuchonga muchamo. Ayo, wo mutaisha ndisaiti. Muruku ya nechisimba. Zvichanisa chisimba manje. Ndemo hauraro. Chamuda shandisa isimba. Isu zvishandisa isimba baba. Tinoshandisa mutevo. Hatianzi isimba. Mazwa. Imimi lendi yenyu makapa wana wenyu. Tete paka kumbira land makati amuna vama mnyima. Nekuti yanga iri yenyu. Endaka kumanikidzai hapana. Givi, matindiani, ndi givi. Akapa tete land ndiani, matindiani? Ndi Israel mwaseka mkoma wawo. Mirai gare pasi. Israel, ndo varwa dziwa ninyi ya kudini. Yeropa. Yekubarwa tese yekuwaya nyamunhu ndokuvhatire gandigure pangu panoti ani Israel ndipe ani hanzvadzi ani yangu ndokuvhagura pani pake ndokubva apa hanzvadzi ani yake nemhuri ani yake imimi kobva chizoita chimanyika chirango Chekuti musazoone tete vari kutema apo nekurima apo ba ndini ndamu pa. Ndani zvikaira. Munhu amaifana kurwisana naye kana mai musikadi tete mumusha ndi Israel. Kuti Israel haufani kunza tete mumusha. Asi nyenyu inobva yadzika kuma relations. Israel aiwirana na tete. Imi manga musika wira ina tete. Israel ana pamunhu. Ah ah, musimi bagani. Pamunda ndidhera ipo baba wangu. Ah, mirai kan. Ndiye baba wangu. Izwai manga namwe chimbo zwai. Izwai bambu. Izwai bambu. Israel ana. Izwai bambu. The bottom line, anga wa Israel, anga wa Juda, anga wa Jordan, anga wa Abraham, anga wa Isaac. Kuruzwa. Handimi. Handimi. Akapa land. Handimi. Kuti dhereto, handi kuti Renard. Mapazwa here kuti dereto handi kuti Renard ndiri kuti handiti akapa land akapa ane ma reasons ake ina chauya here koisa ani Yakafa. Kanakafa zvokafa nezvakafana zvaibvasiye zvakasiya. Waakasiya apa vhasiya apa. Vhasiya munhu. Saka mhala kuti zvava mhala kutora zvakasiya ari akapa amunbe. Izwai bambo. Musaite life yekuti mukashandisa mweya kuti azi muzukuru. Kana kuti chika. Hazvibatsiri chinhu ba. Murunzwa. Saka muda kuvhisa muzukuru moisa mwana wenyu. Muzukuru kana akatopiwa akatopiwa. Saka mudovhisa muzukuru here muda kuisa mwana wenyu ndozva muri kutaura here Vanga vabude mwana wangu ndiani ndara izwa enda waise fenzi ndara urizwa mudhara Renard enda waise fenzi pa noti iwewe
wobva watonga ipapa chete. Chete. Kunze kwefenzi usatonge. Mhm. Kwa mapidza kupona. Mapidza kupona. Minda. Minda. Fidzai. Mazwa mudara Renard. Kana mapa matopa. Mazwa ere mudara Renard. Ndikudzo bvutira futi. Endawo tipanoti Renard. Endawo ofenze. Mhm. Kana kuisa masanzu. Mhm. Pese panoti chi? Renard. Renard. Asi kana waisa masanzu. Hauchabudi umasanzu ba imomo. Kuti uende zvekunze. Mukumasanzu imomo ndo mako. Ndo munoti Renard. Ya kwazvo. Zviri kuitika seri kwemasanzu siyana nana. Handi zvako. Zvanzve umwe munhu. Tite zvandiri. Munokuva daenda ndiri pana panhasi ndamuka kuti vanhu vakasokwereteswa mari kana vakapiwa mari kana vakaendeswa kusukuru ndi babo wangu kana vakaita sei kana vakasopiwa ufu. Kana vakapiwa pekugara. Nhasi ndamuka ndiri right. Ndoda register nauri vakabatsirwa ndi babo wangu wese. Dzosai. Nekuti babo wakafa. Hakuna zvakadai. Hakuna zvakadai. Zvingoita. Zviti. Huzukuru hamusiri kudai ho. Ndiwo huzukuru hwakakosheswa ndi director. Dai anga aine mabhazi uyu. Modai musina kutomuwedzera babe kugara. Ya, ngati vakatiwedzerwa pamwe. Maitomuwedzera. Zvinone nyaya kuti une masanzu akawanda. Maukia ukumbirwa wasadzi. Mukati ngabve mudhuze. Andizo. Izuzu dare rine. Hatipo kutonga vanhu ba. Tiripo kubatsira vanhu. Kuti vanhu vagare zvakadi? Zvakanaka. Zvakanaka. Nekuonesana pakashata toti apa aiwa pakashata. Pakanaka toti pakaita sei? Pakanaka. Pakanaka. Andizo. Iyo zvimuri nitaura kuti muzukuru in next door yauyi. Ndizo. Andizo. Ndizo. Saka munogara sei paukama sekuru nemuzukuru wakagurana havatauri wese. Anga mukona. Ende izwa izwa izwa. Chiri sei pamusoro changa mini. Isu tisika wiri ani bane kugara. Hamuwiri ani bane ndosaka muri kudzingana. Saka kana musika wiri ani changwari isajura woro ugare mako. Muri kuonana. Chete muri kugara kwati agara kwati. Muzikuru hatongisi. Ah ah, ana kutonga umba kwako ba watenga kumba pamba pake pakasirwa ndi mai wake. Muzikuru watopiwa, watopiwa pakati. Yake akadu. The issue is not about kuti muzukuru kana kuti chi. The issue is about ownership. Izwaika? Class kana tutora muzukuru ka. Kana tikati muzukuru. Kana tichiti muzukuru. Tiri kutaura muzukuru direct. Toita mukadzi wemuzukuru direct. Unozi murora chi muzukuru. Koita mwana wemuzukuru ye. Ichi futi muzukuru. Ndo pamunozwa varungwa chiti grandchild, great great, great great. Magreta anoramba achiwedzera. Maira nekuti level yemwana ari pa level ipi yehuzukuru. Saka murora mukadzi wemuzukuru wenyu. Muzukuru wenyu. Musazvitore indifferently kuti murora mukadzi wemuzukuru hasiri muzukuru wedu. No. Imimi kwenyu imimi. Mukadzi wenyu unoenda here kumba kwana sekuru wenyu. Mukadzi wenyu unoenda here kwakabva mai wenyu. Kodini. Kodini. Saka mudhara une attitude problem. Unokanganisa mhuri kana kuti kodini kwa sekuru. Kwakabva mai wako iwe. Wonditaura kwakabva mai wako kuti mukadzi wangu haendiko. Uruti chivanhu chipi kwacho? Samurubvunza kuti. Samurubvunza kuti ma. Bvunza mabvunza apa mambofungera. Mati kodini. Kodini. Kana kuti kodini ndinofunga baba mbudza. Tisumudzire umwe bambo magrace bosu ngagare pasi. Eh, chimbo garai pasi ma. Kuti kodini? Kana muri mi baba mumusha muri kuputsa musha. Garai pasi. Chimbo garai anyi pasi. Kana muri mi mukuru musha. Ah. Musha yo waparara. Ndi mapara dza musha. Garai pasi baba. Pamusoro ini. Ndi niti zeme chipo. Yes. Eh, ndirida kumbobatsira nanti mbomutambidza masoko emagarira akaita nyaya. Ii. Ya, ya, ya. Ya Renadi na Mary Makwaza
zili zinedi o baba wa warena dhuyo ndaizi direto ndio waiwirirana na mpambo wake aga karora tete wake mpambo ya kupa afa makwaza afa makwaza uya uyo etete ari kokoko ai namba ichindurwara ndekuchuya kuna direto kuti direto inini zandiri ngezvinoti izvo uko ndiri uko ndirimwa makwaza asi ndiramba ndurwara doro rangu munda wangu uri uko uri duze nekwana kwana direto wacho kwana mkoma zvino zvanga zvadi mundipo hangu pekudini pekuti ndingati gare ndesomuka ndichienda kumunda kwangu uku kwandirebera wakauya akata ndokubva adini paakakumbira ndikubva kwadzikadzi zvakanaka tete ndokubva adini paakakumbira ndikubva adikadzi zvakanaka tete uya ugare paakakumbira pekugara gara apa wakadini ndoti ndotara wedhi chairo wakadini wakazi gara apa wakadini wakati zvakanaka tete uya akabhapiwa wakandizvo ndiri kuda wakakumbira pekudini pekugara kubvadini apiwa ndiani wakamupa ngidhiretu zvakanaka apiwa saizvozvo ndekuzi zvakanaka tete apanga ine mhuri yake zvakanaka izvozvo ndekuzi tete izvo wagara oraiti apa hatibvita kuti ba apa wagara vose uri makuru wosobva warima uchibva wagumira wakadai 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 kumusoro kusazokwirepo zvakanaka ndiwo pakabva pati murume wake muroro wangoyo ndekubva atora waya yavo kubva waisa waya waisa waya iyai ndiyo yakanga iri nzira yekugura kusiya kwakapuwana dhiretu kuri mukati waibveswa ndiyo nzira yanga yachidini yangori muganu wakabva auya ndokuti zvikanzi no izvozvo izvi murume wake mwana watete uya ndoda kuti ndiise tengi rangu kumusoro uko ndaisa tengi rangu mungandipo here ndiise tengi kazi zvakanaka isako tengi kubva waisa tengi he raiti zvakanaka wana wazokura wana watete waya manji wana wewana watete waya ndiwo wakuti kwanzi no izvo tiri ngezvinoti izvo kubva tanga kukwira kotema ngekumusoro awa wasi kuzviziwa manji awa wakanga wataurirwa nadhiretu kuti tete ungogumira akadaro hawasi kuziva kubva waenda kotema kumusoro uko wotema kumusoro apa ndekuchizoona kuti iyazvezvi izvo wazukuru wako ukwira iyozvezvi zviise izvi ndiwo pane dambudziko vaibva vachaya dhureni ikoko kwachaiwa dhureni ava ndikuchiona dhureni zvese zvako ndiko wakachizoa kazi muri kuona here ndiyo zvakuita vazukuru ndakati ini nendaikwashe ndakandiri sabhuku pakutanga ndakati endai kwashe kubva waenda kwashe ishe akati zvakanaka izvozvo ndakuita kuti wamire hapana kuzotorwa kuti wamire bahwei hapana kuto akaramba achishanda ndio pakabva auya zvekati wari uramba ushanda vanhu vaa ndikati inini kwandiri kwete chiendai kunani ndaende mberi baba uchazviona mberi ikokoko saka ndiko kuuya kwakaita wana wakunoko izai muri ipo papo mataura zvakanaka eloquently mataura zvakanaka asi zvandazoona manje mukutaura kwenyu ndechekuti panyaya iyi hamuna chomunoziva ngekuti mukutaura menyu mati wanoziwa wakataurirwa ndidhileto panogumira munhu wakazouya wachitaura kuti wana wakuramba wachidini wachikwira ndobva ndachibvunza kuti saka imimi apa mauya koita witness yei nekuti chamunoziva nemugano hapadii hapana vanhu wanoziva mugano wakaiswa ndiani ndidhireto wanga wari chii wari zvino izvozvi zvidambudziko ramuinaro muzvandechi
Tamuzi kora mwe ndano ndire kuti muri kubvuma kuti hamusina kubvuma kuti mese hamuziwi. Mhm. Mese muri kuti munoziwa. Mese muri kuti munoziwa asi musingadini? Musingazivi. Musingazivi. Because yese yemuta yese apa ichi ihese. Mhm. Kuti kwaizi. Mhm. Kwaizi. Mhm. Saka muda utanga nyaya yamusina umboonayo. Mhm. Pane here chirongwa rongwa. Pane beacon here. Chii chiripo chekuragidza kuti apa ndopakaiswa mugano ndi direct. Onde ndiraka shifta kubva. Ah, yekutotanga pakaiswa mugano ndi direct. Tanga. Chii chiripo chakaiswa ndi direct chekuragidza kuti mugano uri apa. Uri apa. Isi taiuziwa kuti mugano. Ah, uziwi chiro mugano. Ndi taiuziya. Iwo akangoona fence iri kuiswa so anozoti kuti kuisirwe. Aiwa. Because wangosipo pakaiswa ndi direct. Iwo akazongopinda mukati menyaya kuzonga kuti sabhuku. Asi makati adzirewa. Kuri sabhuku wacho vhoramba kusorova nyaya paya paya kwa kwauri. Izo nyaya paya kwa kwauri kuti sorova nyaya wakairambirei. Ah, sabhuku ndiye unoziva. Sabhuku ndiye unoziva bounda. Ndakaona gakata norangara apo. Manje zvakunoka. Zvakunoka. Aiwa, izwa bambo. Wati iwe nguva yakaitika zvinhu. Ndiwe wanga uri sabhuku. Asi pakaunzwa nyaya kwa uri sa sabhuku wakaipfudzira kuna ishe handi wakaipfudzirei iwo aiziya ndezvenyaya ndakaona kuti pane gakata bazaripfudza kuipfudza zvinoreva kuti wanga usingaiziwi ndosaka wakaipfudza dai waiziva nyaya unodai usina kupfudza unodai wakagadzirisa nyaya ndobasa ra sabhuku rekudi rekuyananisa handizo ndobasa ra sabhuku rekudi rekuyananisa handizo asi iwo wakaramba kuyananisa akapfudza because chakatorambi kuyananisa ndechekuti wanga uine side ranga rawangoda kuzosupporta kumberi senge izvoita izvozvizvi because dai ndandiri nini ndapera kare musoti ndinodai ndisina kuuya ndiri kuside rawa se witness iwo wakangori sabhuku ndinodai ndazokudaidza kuti angari sabhuku nguva yakaitika zvinhu zvindiani wobva wasubuka kubva uko wobva wauya ndobva ndakubvunza zvaunoziva but now that watoya uri kuside uko it means chakakutadzisa kuti usolve nyaya isi because you were conflicted wanga uine side wanga uri kuda saka waisaikwanisa saka chaunoziva hapana garai pasi mambo taure ndingangoti pakutsanangura kwaita baba ndipangana ichikuku kutsanangura kwaita baba Eodal inini patakataurirana navarora kuti onai majamba mugano makasima mabhanana apa tikati mabhanana achisara inyu mine pisi rore kusina kutemwa boko kwakamira dondo ko chimirai kushandako nekuti handi kwenyu baba makakumbira pekuisa tengi zvotaura Eodal shuwa ndakasumuka inini ndikuti ndini sabhuku ndiri mwana asi ndakaenda kuna Eodal baba ndataura baba baba akati ano panguva yemashuro mushuwa pazvaitika sabhuku wanga uripo ndi baba matraburo saka saita semunhu mukuru samusha futi endai muwapire nyaya saka baba hana kuwadaidza baba kuti wai kudare kwangu takazoti baba uyai kunotienzanisana nemuzukuru tiri kungoenzanisana pakuti kwate kudare ba wazukuru ndopa wakapikisana nesu bva tandisa nyaya kwamambo kwaishe nyamaende saka ndopa takazopuwa kwaishe nyamaende tina na baba baba akati anyaya zvaisina kunyasa kufamba zvakanaka tadini kuenda kwamambo saka ndokuya kwataita isusu kuzvuka chisina kufamba zvakanaka kwanyamaende chii kwanyamaende isusu patatsanangura nhorondo maurira akaita nyaya nemazwira ataita isusu tukura tutamba bhora mugano yanga ino wazukuru ndiwo yakaenda kuti isusu patakaenda kwaishe aizwa ndati nyamaende wakati nyamaende akati isusu kana makabiwa nawazukuru makabiwa nawazukuru ine achakwanisiba kuti nditi wazukuru ngawamire saka kana makabiwa nawazukuru makabiwa nawazukuru iri POC for judgment akavati ndiri kumbirawo pepa rekuti ndiendese nyaya yangu ndaita apiwa akati ndini handikupi pepa enda wakadaro usina judgment asi waka kutaurira ipfungwa dzavo handi because nyaya yenyuka tingangoda kutendera apo kwakurutira kuda kuonesana handizvo kuti pakamira kokaende apo nekuti hapana waya chaiyo hapana waya ba muti unonzi wakakoma waya 99 ka
wakaita kunga stem kunga muturi hapa zvekuti wakatora mafoto zvavo zvekuti inyaya yekuti kupambiwa nekuti isusu naiti sipamushaba panguwa mugano wazukuru wakabvira undopiwa wachigara na natete wedu taingokura tichingoziya kana kubvunza vanhu vemangarura kana ukama hoyo kwamakwaza panongo akatokomenta pafoni pangu apa achitoti sekuru zvamuita zviri zvaiti waya kangochinjwa tiri kundoona maziso emi musi pambaba saka machinjwa akaitwa izwa anzani chikugu chikugu kana standi kubva uko kweso kunosvika uko iri yangu anzo handiudzwi nemunhu pekuisa fenzi ndinokwanisa kufenza apa kubva pamuti apa kuuya apa kuenda uko because ndine zvandoda kupashandisa zviri kuda fenzi ndobva ndasiya uko kusina fenzi hazvinei kuti kwandasiya kunze kwefenzi hakusi kwangu so that one cannot be a reason kuti waya wakafenza apo that one cannot be a reason ndinofenza minda yangu according to need and use yandoda kushandisa kuti muchidimbo hongu maonero akaita makatuma masesas tengi shua kutaura chokwadi wanga wakutraya kuda kuginya mvura kuti tengi ripinde muyadhi mawo yeto wakakumbira pekuisa tengi kuri kunze kweyadhi yawo kunze kweyadhi yawo ndokwakuine tengi pawakakumbira pekuisa tengi kunze kweyadhi ikokoko wanga wakuchimbunyikidza semusha unenge usina wanhu tiri kumadondo mumabasa ndopawaimbunyikidza kuchinja waya kuda kutraya kumanikidza kuti tengi ripinde muyadhi mawo wachimanije zvinhu zvavo zviri munzvimbo 1 saka turi kukana ipapa kuti pandakazoona kuti ndo zvaitika takutema huni mukati medondo mune dreni netuhuni turimo toti kuda kutema huni ndopakamiswa wanhu ndopandakazonangisa kuti iya mukati medondo turi tonhu akaguma nepo akasima mabhanana papoindi netengi raunga wakakumbira watoone dondo raukamaka mukati saka ndopandakazoti no inini yebaba onai manyaya yebaba abva ndamupira nyaya yababa akati ano chienda imberi saka mabirira atakaita muzukuru takamudaidza nemurora bva waramba kuzwisisa saka turi kuti isusu hongu ndambobvunza something kwavari kuenda kwamurotaura kuti kune sango kwavari kuenda ikoko mumusha menyu ndekwani ndekwachikuku ndidhiredhu ndiani gongorese kuti ndati ndepani ndepadhiredhu hamusida muna wandihwandira ii kwete kuhwanda basha kana muri kuhwanda tingati kudini muda kuzwa kuti ndepaukorori wakashewa nababa ye ndepani because dhiredho haana kusiya chinhu pakafa dhiredho zvinhu zvakagoiwa ndepa baba munini uripi baba munini ava vakasoshaya washayaayapera nyayaashaya wazotaura zvandandiruda chaizvo chaizvo vazotaura zvandandiruda chaizvo chaizvo vazotaura aa baba munini akashaya wana wake waripi wana wacho wanohwara pfungwa wana wacho ariati mirai pindurai mvunzo badzi vandiu ndati wana wacho anorwara waripi waripo waripi waripo wariko kumba kweduku ndogara naye isusu mumusha aa wana warugara nani arugara mumusha medu ukati musha iwe be specific muroma muda kuhwanda arugara pari pedu pamba arugara umba mani marenad here magive mo here maisraeri here mako here arugara kwani arugara pamatera baba aiwa ndati arugara kwani arugara mbamani arugara nani mbuya gara ipasi mani aa gara ipasi kana mai akudara mushongamushonga gara ipasi ndakotsenga mungurawe gara ipasi apo chekutanga kutanga kuita weti musati moyapa muda uzobvapo kuita weti ndazoupa weti wapadarishi angamugona zvanota don't take advantage of situations handizvo muri unditaura izvizvi kuti wana wane misoro isingatori zvakanaka handizi wari kugara mumba mani mababa wavo wega hapana ari kuwadini kuwachengeta asi chamuri kugona imimi kuenda korwira lendi yamuri ndiyawo inini chandakuda kubva kwese kwamunobvira mambotaura muridzi chaiwe nzvimbo
Mese muri pano pa mese itlo amuna kana amuna zvamunotaura panyaya ine ndiyo. Yo dzikisa ruoko yo ruta ona izvi. Aika. Ndakuta mataura apa. Mamura mamuri kunzenga zvenga. Ndatsovira kuti ndikubvunza kuti pambori pani? Pamukati ngepadhiretu. Ngepani. Uyu rugara pavi uri kunzenga zvenga. Udai uri kunzenga zvenga. Ayo. Chokwadi chiripo ndechekuti waridzi weland wanofanira kunga wari with the complainants. They are not here. Hawapo. Munotora advantage basi nekuti vari vasu kuita zvino. Zvataka kuita ka? Dai mantenderawo pamutsa. Anichatodi. Wari kurwara pfungwa. Wari kutora munda wari kuteka dzidzo kubva kuna nemunhu ari kurwara. Mamangarire. Zvaimanga makaita. Hamuna kumhangara muchitaura kuti pane wana wari kurwara nepfungwa. Wari kutorerwa minda yavo. Hamuna. Hamuna kudai. Dai makaita. Makati imimi minda yedu iri kutorwa nechi? Nemuzvikuru. Nemuroora. Yes. Of which is wrong. It's wrong. You are not the owners of the land. Wana wane musoro isi kutora zvakanaka ndiwo ma. Ndiwari dzive minde. Emakoe makataura izvo. Isu tode takatoendesa department rinoita neizvozvo. Ronoona robatsira wana avo kuti land yavo igare yavo. Kata approval ndiyavo. Not imimi kuti muuye muchiclaim land isiri yenyu. Mudoto pamba. Kwete kupamba. Inini ndini mukomana mukuru pamba. Mukomana iye uyuka. Umwe wacho ari pahauna. Aiwa pazvisise. Kuti kana azouya newapwere wakanoti mukomana ndoda kupe kuenda baba wangu anga ndondo. Wari kugurana nemunhu ari uhara nepfungwa kuti kadi bande jekupinda pai. Izwai pamba. Kuti ma reporter acha handi. Izwai pambo tipedze. Ndatopedza nyaya. Ya. Ndatopedza nyaya. Okay. Nyaya iyi zvatakuita. Tuchatuma vakomana vachadzoka. Woya nowakomana wesocial welfare nechiyachaunza ikoko. Woita assessment yeland iyoyo. Yobva yaapprova kuti zvechiwa land ndiani? Ndeyawo. Tobva tachiona ipapo toisa demarcation. Nekuti our land yavo ndeiyi kubva apa kusvika apa. Our land yavo kubva apa kusvika apa. Asi imimi zvamunoita ma tichazokudaidzai only as witnesses. Tichazokudaidzai sechi? Sema witness chete semhuri iri concerned nestatus yemusoro yechi? Chete. Because ndikapa mutongo munomwe wekuti ndakudzoserai land. Makutomhanya mumba makutonodini. Makutonogurirana land. Iwaridzwa. Uyo muroora unofanira u. Uyu muroora iwo. Usateka advantage yekupenga kwana sekuru. Wochinja bounder. Adzikisai moko mbuye. Wochinja bounder. Hanchati kuti mutaure. Moko ende dzikisai. Dzikisai moko. Unless kana musoro yenyu kutotenderera futi. Toto ziwa. Mwe wanisende zvimatosi mudzamo. Tati tiri kudzoka kupi? Ku ground. Inini my concern now yati yatokuwa now. Wasingazvi zvakanaka. Ndiuye ndione kuti wana warugara zvakadini. Imimi kana makatora land yewana iwa chibva mazuva kuti chauya tichadzorera land iyo kana musina kutora hamuna asi kana makatora endai mutoziva kuti tichadzuchaya kodiri zvatopera imimi mhuri baba Renard barira izvozvo mwana wadiredzo tichakudaidzai sechi sema witness handizvo yatopera nyaya wachengeta ayo mbuya chienda henyu kutoilet yaya pera. Wandira kutoilet ndei ndi. Ya. Azir ko kutoilet. Uya matira be. Ayo. Ndishona discuss.